pane murume akarowa mukadzi anga akazvitakura. Mukadzi achibva atofira panzvimbo pamba. Maybe akamurova munosakana munhu akazvitakura anenge ari munhu atori murwere. Ndizvozvo mukadzi achibva afa. Ndokutorwa nemapurisa ndokuendeswa kumuchaya. Iye murume ndokubatwa nemapurisa achibva akanzwa mukadzi. Mazuva ese aya pane nyaya dzanga dzichiitika kugadzisa urongwa kuti mutumbi uye. Mutumbi uchibva wauya nesuro. Vabereki vemukadzi vachibva vati isusu tiri kuenda kunoviga mukadzi wedu kumba kwedu. Kumba kwemukwe hama dzemukadzi. Vachisvika panonzi pamutamba. Nyaya iri kuitika kumutamba anditika. But mutamba ndokupi? Mutamba iri kugoromonzi. Okay. Anditika. Saka iyi nyaya iyi mutumbi unotodaka ndi pamutamba ndopanogara murume nomukadzi wake. But iye murume nomukadzi vabereki vemukadzi. Hama dzemukadzi. Vanodarika pamutamba mbijana but iri nzvimbo chete. Mutumbi wakuya nemotokari. Uchinzi wakuenda kumba kwachi kwevabereki kwari kunoviga. Vatete anzvadzi yemurume akauraya mukadzi ndokubva amira murodhi nemawindi ndobva watendesa mota chinhu chibva chaendeswa kumba kwatete. Izvezvi chirumba kwatete. Apo chaifanira kuvigwa ichi nhasi kumba kwevabereki. So vabereki vemwana uyu akafa akaurawa nemukadzi vatomboenda kumapurisa vakanzi dai matomboenda iko kune vamwe vakuru vakafana nemasabhuku nzvimbo iyo ichiri masabhuku mumbotaura nyaya tinzotekamira sei. So tichanzwa masikati zvapapi zvamira sei uyezve sei vatete vatora mutumbi zvisina simba kana izwi rabva kuvabereki vemwana apo akauraya munhu uyu iye hanzvadzi yake ichori maoko emapurisa. Murume auraya mudzimai abatwa ari kuchitokisi veukama vagara pasi vawirirana kuti hama dzemudzimai dziri kutora mutumbi. Yes. Atete asisi wabhudhi ndo vakazoita sei vakazotora vachidangani pamawindi paipa saka nemawindi wow takutotengesa mutumbi vakomena kuita zvinhu zvavo kofini nemotokari kumba kwatete kusvika kudzikisa kofini mumba matete izvezvi mutumbi urumba matete. Vanatezvara vakamira kumba kwavo vakautora rini mutumbi uyu? Vakautora nezuro. Hama dzemushakabva adzipo. Saka vatete vachauita semutumbi. Ndo pacho hama dzinoza kuenda mapurisa svikanzi endai mumbotaura nyaya chinzwe. So chanzwa kuti kufamba kwenguva yataurwa yasvika papi uyezve inenge iri mhosva here kana iri mhosva inonzi chii? Uyu wokuru wamudzimai wokusunga uyu angachita basa rei? Ndo pasina kunzwa kuti akaita basa rei. Asi windi here. Sei mawindi vakazotora mutumbi? Hama dzemukadzi vari kushevedzera ndatobvunza kuti pakati pemurume nemukadzi ambori windi ndiani vakuti hapana windi nokuti munovaziva kama windi zvavanoita kana kuti vatete ndo vakatsvaga main power yemawindi but vanotsvaga main power yemawindi vakatora mutumbi vanouitisa sei but izvo zvirumba mavo vanokwanisa kuviga vari vega ndo patisingaziva kuti inzira yekuvashevedza here kana kuda kugara pasi kutaurirana here kana kuti vari kutoita sei. Saka tichanzwa kuti pachabva kumapurisa vachaita sei. aunza nyaya ndiani? Hama dzekumukadzi akafa kuti mutumbi wedu watorwa natete vakaenda mapurisa zvikazitaurira naye. 0713938538 regatipindeka muchitoro nevasawira vedu veH Solutions aiwaka. Mushure mezvo tinenge takuintrodusa muenzi wedu nhasi 29 minutes to 12 ndopafika nthawe pale manje hanzi namai Ngoni vari kwamutare kanyemba na bhozvo vatete iyo ndiye kupi goromonzi zviya nyaya kugoromonzi vatete vakatora mutumbi kana kuti chituna right vari kudaka kutsipika mufi kuti asapfuke ngavaende kuhaya office kumapurisa vanoripota nyaya iyo. Ndimai Ngoni vari kwamutare hanzi vatete vari kudaka kutsipika mufi kuti asapfuke asamuke. Chokwadi ichocho